Mutorawo zvenyu. Bhegi iri matongoisirawo chi. Mama nhongai zvenyu. Nhongaiwo zvenyu ipapa zvamunokwana nezvamuno makadii? Makadii zvenyu. Tiri nani? Kwakadiwo kuno. Kuno kuri nani? Anditi? No, tinozvikudza. Ameno kwaviwa. Tinongodaro. Mapotatoes awo ari kuenda kumwa. Matrauzi acho. Vatochena. Kuna. Mari nemanhongera amaita aiwa imi maaraiti zvanasi. Ndavhura vane vari kumirira kuti. Manhonga rega tizopawo vamwe. Alright, vambotora chimbomirai. Vatora ndokumbira kuti mudzorere zvenyu mukati. Muri right here. Joinai. Joinai. Vasina kutora ndokumbira kuti ava vatora wana. Ndezvemadzimai chete. Inhumbi dzemadzimai. Takabhadhara kare vanhu vakungotora. Kwangori kungotora zva. Asi mambomuramba kamwari uya mambotora wani maiguru mukati nini manga muchitya iro risiye zvenyu ngatore hedu hembe maita basa zvenyu muchepere manyasha handina mwana anenda kuchikoro manje chizungu kupi zvejuzi munopfeka chando chiri kuuya muchiti mwana wechikoro kana vanotora mune vanhu vechikoro akakarisira Pentecost Church. Inoda unyazogona kuenda kuchechi zvezvi unonyatsokuenda kumapurezidendi woshipi atonazvo maita basa sure here muda kuti kudii kune muona kuti uyu munin'ina wenyu anonzi Sabi uyu ndiati Tuma angoti mukanoonawo matsikoma angu mogona kutora bhutsu hamusudzi direct iyi bhutsu iyi moenda kuchechi moenda kuchechi saka ndizvo chaizvo
ndizvo chaizvo netuma-gloves. Alright, haiwa maita basa nekugamuchirawo chipo chamapiwa. Maita basa. God bless you so much. Mongoti Mwari wapfuurawo nepano. NdiMwari akurangarirawo nenzira iyi. Tinotenda.